porridge nana nenzara Sister. Ndepingo Oi. vomwira sei? Nice. Mumbo pizza. Ndara. Ndavachatonenzara. Sister. Vakatojamuka. Ndetivarovese isusu porridge. Yaiva beto anojisoka nana angu. Kusaka mai vake mwana uyu. Ndikokutaurira nana implazini ino akadzi apino munodyisa anenge achicheme chigwini. Aiwa kande hamuna patience kakumudyisa uyu. Hamuchada kusekerera. Aiwa boss sister don't worry. Ndomusotesa isi mndara. Chama. Bueno, iyo. Vum. Chama. Para não mexer naquilo. Anggo. Ida anggo. Barang anggo. Sister. Bukan hari ini. Sister. Nzazi. Aiwa mwana ndura porridge. Ada kungotopera ubichani. Ya mungotopera ubichani. Ndaya mvura inopisa. Aiwa masipaka sister don't worry. Andisaka chiri kusimba. Anodya. Aiwa masipaka sister. Okay. Iri bo. No. Amari. Angu. Chika onzi. Iwe, Idris. Urikudya porridge? Chichi, miromo iyi. Chichi, pamuromo pako. Iwe urikudya porridge remwana? Ndimudyisa. Uchinzi umudyise usaka uri kumudyira? Uri kumudyira? Haunyarere murume mukuru iwe. Haunyarere? Ndipe mwana. Naiwe, mwana ari kudyirwa porridge uri kupa munhu mwana uyu kuti adye porridge. Kumudyisa. Kumudyisa chi? Porridge. Tarina miromo yake iyi. Tarina miromo iyi. Ana chaari kudya mwana uyu ari kutodyirwa porridge. Kuna mungoma mukudyira mwana porridge. Newe futi unatwa iwewe. Unopa irozi tsotsi rakadai so kuti ridyire mwana porridge. Kuti apake mwana porridge. Zvanzi mbonofanira kuita rimwe basa ndikubatsireyo ndikati ndakutomubatsirwa zvareruka. Unoziva Georginaka. Zvimwe zvinhu zvaunoita hazvishandi. Wazvinzwa? Iwe, tipe mwana uyu. Tora mwana uyu. Dyisa mwana porridge. Kurumidza. Stupid. Haunyari. Murume mukuru anodyira mwana. Iwe futi unatwa kuti. Unenge unodyawo futi porridge remwana iwe. Mwana ari kuwonda uyu nekushaya chikafu. Uchimudyira iwe. Katsika kenyika kako. Nonsense man.